vaya vasina mombe nhasi ibirthday ravo vachingoti mabingo murume wavo adecide kuvanyorera tsamba iri sweet. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Mofela vanyorera mudzimai vakati happy 41st to my incredible wife. The world sees your highlight reel, the glamour, the grind, the glow, but I get the behind the scenes. The quiet mornings, the belly laughs, the heart that somehow stays humble through all the noise. 41 looks breathtaking on you, not because of the filters or the followers, but because you've never been more beautifully and unapologetically you. Now, let's eat cake and ignore the DMs for one night. Ndo mashoko amofela kumdzimai wavo Madam Bossy vava vangopindura ndokuti naingoni saka wangokatsikitsira musoro uchinyora message thank you Bangu. Vazhinji vari kuti ko zvafamba seizve mugoti Bangu seiko kuna Mofela shamwari yavo amaijuju vabva vangovaitira surprise vabekeserwa zikeke ndokunyorerwa zvakare message yakanakisa happy birthday umwe wangu, the only person who has made me believe in friendship. You have taught me to be strong, kunditumbura ndabayiwa, kundinyaradza pandinochema nekundisimbisa pandinopera simba. I remember you saying ukateedzera social media unofa hameno hako odzeko. Thank you for the seal of approval. Madam Boss, love you to bits. Vari kufara zvikuru vakati closure munhu ngaatenge mombe dzake. Adopted son naye ati ini ndaramba kutangigwa 0000. Happy birthday to you Mabingo. I love you mama. Mwari ngaakuchengetei akuwedzerei makore kurarama muone mazimari nemota dzandichaita ndinokudisai mama. Rudo gwenyu gunoshamisa. Please keep that blessing. Hakuna mumwe akaita semi. Ndi adopted son uyo ari kufara. Madam Bossy vati I love you. You are the first person ufunge ado. Thank you Kani, my adopted son. Haungambotadze ado kuita the first one to say happy birthday. Honestly kuti utambe kuita mbiri, it was through Madam Boss. Surely avarwadziwe till now zviri kuenda mberi. Happy birthday Madam Bossy. Aiwa ingori happy birthday uko mama V vati ivo happy birthday Madam Bossy. Tinorumana asi tinopota tichidzokerana. Izvi zvaita kuti vanhu vatarisire 2 more days dza Madam Bossy vachitamba namama V avo vaenda out vari kudya nyika rutivi kuAustralia. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe. Takanda manofeo kuchannel yenyu yamanofeo manyaya mundoona zviriko.